Inombozvida here gravity zvekuti une G wagon? Hazviperi mushe, mhuri yeZimbabwe. Pane nyaya yapinda panapa yakaitawo aya kusara kwezi kwanezuro, patikaona kuti aiwa, Mike Chimombe aiwa anoslipa, obva adonha achiburuka mutraki revasungwa achipinda mukoti. Hazviperi mushe, mhuri yeZimbabwe. Sanapinda mashoko apinda togwa nevanhu, ndibva wasubscribe, like, woturn on the bell icon. Chiitiko ichi chiitika, vanhu vakafunga kuti pamwe vana Mike Chimombe ava vakomana vari kurwa nenzara, kana kuti havasi kunyatso kuchengetwa ikoko, kana kuti zvavajaira kudya zveflambo kana zvinhu zviri luxurious, aiwa, zvichanderani nezvava kudya muusungwa. Achiperi mushe, muri Zimbabwe. Kudonha kwakaita Mike Chimombe kwakavhundutsa vanhu, nekuti vanhu vaitofunga kutoti aiwa, vakomana ava ameno chii chaitika. Asi ona kuti panapa pane vanhu vachimuseka vachiti aiwa, inombozvida here gravity zvekuti une G wagon? Vobva vashowa mapictures, aiwa, akanyatsa kucapturewa, aiwa, achidonha kana kuti adonha. Vanhu vanouya vachireply kupost vachiti caption yacho soka denga ndosaka rakanzi kupinda kwengamera paburi retsono chaiko. Mumwe anouya achitaura mashoko ekuti, "I don't know why people are laughing, but this is not funny to me, it's sad." Mumwe anobva apinda taura mashoko ekuti loya rake ngaribva rati aita dislocation, ari kuda medical attention as soon as possible. Ndo mashoko ane achikomendiwa nevanhu, aiwa, pakudonha kwakaita Mike Chimombe, aiwa, mutraki revasungwa. Aiwa, zvinhu zvakashamisa vanhu vachiti chii chiri munyatso kuitika nanhasi. Vanhu vazivi kuti chakaita kuti adonhe, but kwavazongonzi aiwa, akatadza kutsika, ndobva adonha achiburuka mutrakiri. Chimbotidza mafungiro ako, unoti kuti chii, nofuti kudii, unoti chii chakaitika pakudonha kwakaita Mike Chimombe? Pinda comment section medu, tidze mafungiro enyu. Musanosubscribe, kulike.